Thank you.
Rakatara.
Kamusikana
můžeme? Další fotokuč, musíme udáři fanády. Chiquit, the bamberi, the imbayon, poroshita, chechetere, wamira.
uchabuda panze. Akamira. Akadana zita raJehovha Mwari wake. Nokupuruzira. Noruboko wake. Apo vese makanebutsi. Akasvika pakupopota. Paverse 12. Akati. Ko Abhana. Naparafini. Idzo nzidzi dzeDhamasiko. Hadzina kunaka kukunda mvura yose iri pakati pavaIsraeri here? Handingashambi madziri ndikanaka. Ko Abhana naFapari idzo nzidzi dzeDhamasiko. Hadzina kunaka kukunda mvura yose iri pakati pavaIsraeri here? Handingashambi madziri ndikanaka. Wakanaka here? Naizvozvo akaenda akabva atsamwa kwazvo. Vanhu vaMwari, chimbondi itirai mwoyo murefu. Ndiparidze vhesi irori. Ndine mashoko mashoma nemi. Ndiani unoziva vakuverenga shoko? Verenga izvozvo, right? Izvozvo ngaaverenge. Imbota imo mwoyo murefu. Arumidzwe. Mucherekedze kuti ndipo paatumirwa. Ndopanopera dambudziko rake. Ndopane zvaanoda. Batai mashoko imomo. Ndozvichapedza mapere. Ndozvichabvisa nhamo yake yemakore nemakore. Asi machishimba tikofamba ine shoko. Atadzidza ngatidzanisanei. Ndorenda nyika. Ko. Tangai pamusoro. Tichatanga pavhesi 11. Asi Namani wakatsamwa akabva akati. Mirai mufundisi. Chii chakatsamwisa Namani? Akatsamiswa nokuti wakati asvika paimba yomuprofita paauya nemwatipo. Chikochikara chemabhiza nevanhu vake naiye mukapteni vamirapo. Pfungwa yake nechido chake chaiti munhu waMwari muprofita. Kana ndasvika ini kapteni, zvaanoziva Mwari yataura. Mwari yandipereka zvekwaari. Kana asvika, kana ndasvika uchabuda. Uchabuda mumba make. Auye kwandiri. Azomira paano pandiri. Wochitaura kuna Mwari wake kudenga. Akopurusira noruboko rwake pane mapere kuti handiporesi. Ndochaakanga akatarisira. Hatinzwei zvakaitika. Asi Namani wakatsamwa akabva akati, tarirai ndanga ndichiti zvirokwazvo uchabuda kwandiri. Akamira akadana zita raJehovha Mwari wake nokupuruzirapo noruboko rwake agoporesa maperembudzi. Manje naukuru uyu kapteni akati, heshi munhu waMwari
Zvefanyeri
saka chaunochemera nechawanga uchinamatira makore usa uchindoda chokwadi ndoda kubva muzvivi ndoda kuva mwana wamwari ndoda kuva kurura muupenyu hwokudenga uri pano uri pano rega kuita vanamari wakazorova ngoro yakisi ngatidzokerei haana kubuda muprofita namuno munhu munyika yakwedu musiriya mune mvura yakanaka inopfuura yokwaisraeri yokwajotani haikuda kuda kukontrola mwari muzvinhu zvake haikuda kuda kudzidzisa mwari no unokuziva usati wausavako panyika mwari anokuziva usati wavako panyika akakurongera zano nazvawaichema chimbiri wakaberekwa wakanamata zviri panaka ukazvifuratira sanamani ukasatora ruponeso rwomweya wako musi wokufa uchaona kuti wakaramba nzira yomweya wako panapa pahoniona izvi kunotaurwa nyaya yoruponeso pana nhanje hokoyo pasina kuna mweya wanamani ungagara kwauri uzvidze zvinoitwa panapa uchinhu chiide zvaitwa kudai kudai zviitwa kudai dai ndiweaniwe ndiwe ani unei nezvinhu zvamwari unei nevafambisiro vajehovha haikuda kuuyako kuna mwari nenzira yako uya nenzira yamwari nzira yamwari ndeyokuzvininipisa ndeyokuzvisa pasi ndeyokudzika pabhiza yes ufambe netsoka ugwambaire nemabvi uchichema musodzi nokuti uri mutadzi uri murwere kuti mwana kurwire neyacho nzira zvivo zvaunoita handiti urwere unorwara kunge munhu unorwara aids nokuti weaids ungarapwa dzimwe nguva unganamata vapore asi chirwere chezviri hakuna dokta ungachiona hachingarapwi haunganamatirwi kwete unototi kusinotsvaga ropa rajesu manje jorodhani yedu mvura yedu yeupenyu husingaperi iropa rajesu wendanganavakunzwe handingashambi madziri ikava wakanaka here handingashambi munzvidzi dzokwedu ndikava wakanaka here zvino akarakire kushamba mbodzo zvizvi zvachimuri akarwara nzizi dziripo indavasina kushamba naizvozvo handiti haana kushamba nokuti pana pasina shoko haana kushamba nokuti akasina kurayirwa zvino kana orayirwa nzira yokupona nayo ndopaanotaurire nenzizi dzokwako Ziba. Hazvina kukubatsira unongova mutadzi nanhasi
Bye.
Yeah.
Yeah.